musoro ichangamira mwari kundibatsira uzvisika ndichataura pana zvezvo azova ichangamira nemakurukota ese ari mumwe vese vachikuza chigare zvese ndokutanga teereresai kumana anonzi Bernard Sacha haana chaakabvisa chero mari yotsvagirai chomo chero mari yemonana 2016 andiri kuSouth Africa akatotama kumba kwake akazogara pamba pangu inini kumwe chete nemwana wangu ndovana ndasiya pamba mhuri yese ndatakura nchigara naye kuSouth Africa. Pakatobiwa zvinhu mushure mekunge audzwa kuti iwe haufanira kugara pamba paatezvaro ndopatamisa mukadzi uyu pakatobiwa zvinhu pamba pangu. Saka ndaingoti sevana zvinhu zvinowanika hazvina hazvo mhosva. Ndadzokobva kuSouth Africa aingoramba achigara futi pamba pangu. Ndakatumira vanhu kakawanda ndakati komukwasha haundirangarirewo here kana katsvagirai kuno chaiko chaiko ndirangarirewo. Aingonditi kana zvinhu zvangu zvaita kumatengi svondo rinoteera ndinokuona yatezvara kusvika ane tsika dzekuroora mwakadzi kusvika ndobva asiya mwana wangu ndobva anoroora mumwe mukadzi anoroora mumwe mukadzi uyo ndobva asiyiwa ane mwana uyo chirema mwana wewa mwedzi wega wega ndorohwa nezvishiri ndotopinda dambudziko inini ndaingoti mwana hazvina hazvo mhosva zvinowanika ndotonge ndiri kuda mari yake zvakanyanyisisa. Ndaivavhara madzimai angu kuti daunda kwamambo ndati aiwa zvinowanika. Saka chazoita kuti tizokwira dare inini ndindakwira dare rekuti Bernard agara nemwana wangu 6 years. Saka nhani ndichida kuti andipewo mari yeroora ye6 years dzaakagara nemwana wangu. Ndo mawiri anandaita kuno kuti ndikwire dare. Alright, yato imwe tatopinda pane rimwe samoni handiti hongu ndokuya kwatataita saka pasongoita ava vakutaurawo nyaya yavo yepfuma yavari kuda saka irora idamage handiti aigara vese anachakabvisa plus havasisiri vese saka taakuti idamage yamukukira handiti kuitisa kwakaita mwana wenyu nemushandisa kwakaita pese damage nemamwe macharges ekubreka kwakaita zvinhu zvangu zvakatengeswa zvazviri mumba imomo ndiri kuSouth Africa handina kana compensation yandakawana pazvimwe transfer yasedamage zvese kana kutukai kwakaita kana kudii inongori padamage yacho iyoyo. imimi manga muchida chii? Damages yese ini ndaida mombe dzinokwana kuita 8. Mombe 8 dzemadamages kuti Bernard chero makamuendera kumapurisa Bernard haasungwe ndo chinhu chekutanga anotsvakwa sezvaaita papa Bernard aripo hakusi kunzi haako Bernard ariko kana hama dzacho dzinoziziva Bernard ariko paakacheka mwana ndakaenda kanokwana kuita ka4 police station se-ex member ndakaenda ikoko ndinobvunza kuti nyaya yapapo yaingotsikwa vanhu vakaita nyaya vese havasisipo pabindu raro ravo izvozvi kana taakuda kutonoitanga tinge takutotangisa futi panyowani. Saka Bernard anotamba netimu Bernard haauye kuno kudare chero maazogara haauye anonetsa kunoku akatotaura kakawanda kana ivava ndaitoti handi munoziziva kuti vese vekwana chipadze hama dzaBernard semanoenda kuno mang'aro kuzvikanzi aiwa nyaya yenyaya ndakati aiwa Bernard ikoko hatimbomuhina ndazongouyawo zvangu chokwadi pamberi paMwari nasina confident yekuti Bernard anouya kuno ndingori munhu atozongouya kuti nyaya inoita sei
pane mupurisa akauya akanditi musatombocha izvozvo, tinotonga nyaya senyaya. Ipapo ndokubatsira zvishoma zvatanga tichida kuti mutitaurire mazita emapurisa akaita nyaya, wedha achiri haasisimo munomubhindura kana kuti ari kustation yaari anotsvagwa, nekuti isusu tinotaura kuti kunoku kudare kunoku hapana chinotitadzisa kufonera kana ivava vese ava kana vachinetsa chifu vanogona kutaura kana nadispo kana napropo kutaura kuti tine mapurisa akaita nyaya, pane mukadzi akachekwa nebanga papi kunoku, but munhu wacho akamhan'ara wacho mupurisa wacho iyeye nyaya haina kuita sei, haana kana kusungwa munhu upi, munhu iyeye. Saka zvinhu izvozvo anogona kutsvagwa kusamonwa chero ari kwaari, kana akanzi ari kustation yekubulawayo mapurisa mamwe chete anofonerwa kunzi iwewe itori corruption futi yaakaita se yaakaita iyoyo, anobatwa kunzi iwewe wakasiya kunoku kwaripoterwa kesi yakadai yemunhu akachekwa nebanga, asi iwewe une maitiro aukaita se aukaita nyaya iyoyo munhu haana kuita se munhu haana kusungwa. Uya utitaurire kuti wakazvifambisa sei panyaya ipi, panyaya iyoyo, nokuti ava havana mwana wenyu ane rekodhi yaakamboita rekuti mungataura kuti akarwara zvokuti angataura kuti uyu munhu akandicheka uyu kana kunyepera munhu kuti ndachekwa naningi. Kwete. Saka ndozvataa tichiti tiri kuda kuziva mapurisa api akaita nyaya ipi iyi. Tikaziva mapurisa iwayo akaita nyaya iyi, panapa kana changamiro vanogona kutaura nani nevakuru vacho kuti ndiri kudawo mapurisa aya neaya, ndiri kumada kunoku nenyaya ipi iyi yavakaita iyi, then ionekwa kuti inofambiswa sei. Mati muri X kai X police munovaziva. Ndakawana OB rinorekodwa riri mhosva dzinenge dzaitwa kuzakaitika musi wa 1 January 2023 paakachekwa. Saka vakakwanisa kundibatsirawo ipapo ndakawana, ndinodzoka ndichikuzivisa ikoko kana dai ukachinjwa zveemergency iyo iravhurwa dhoketi inosara ichipiswa yopedziswa nyaya iyo. Saka nyaya yenyu iyoyi inofanira kuti itsvagwe kana kuna memba mukuru wavo kuti nyaya yegore rakati yakazofamba sei, zvinotenderwa kuteera nyaya idzodzo kusvikira yaibatwa obhadhira kugovernment, asi kuno kusitivi anofanira kubhadhara. Hozisi kuno kwachipadzi rinenge chiti kana munhu wacheka munhu ropa rikangobuda uri muchirugwi, ene machirugwi atiwirirana, ukangodeura ropa munyika muno kuno uri kuvhutirwani imi munoziya pamatuka vanonzwa building inonzi matuka nzvimbo, mukakwidza padenga paya pane malawyers aripo egovernment ari free, haabhadhari kana munhu asingashandisi. Vanofanira kuti vaitirwe inonzi peace order kuti munhu asaramba achiita se asaramba achitambira padhuze because anokuwadza. Andizvo izvi zviitei mangwana cheche, mangwana makuseni mubva mangoende papo, kana mari asika muno yako oswa ndonokuratidzai mupaziva oswango ndoenda nemi ndoita kuti zviitwe zvepeace order. Peace order yakakosha, then kwakuchiripota mapurisa anoda kuti ripote tese ndendiripo tobva taripota nyaya yezvinhu zviri mapassport neniki. Baba wachigara kwa ndo wakwenda pane 2 ababa vakwirira vakakwirirawo mumashinachi. Saka patinge tati baba uyai tinzwe muno vabereki here ndopavazopinza nyaya. Saka inofanira kupinda 1 by 1. Ini kuti somataurira vaita nyaya yavo vari kuti kuno wauya wasina chimbo chokutano uya idi duda kuti waone kuti kuno anouya
panapa toda kuimbisa kuti mukwasha wenyeyo makaima mjaidza nekuti aigara pamba penyu saka kuno anoenda kotohwa anotongwa kuno haasi kuzotonga asipo nekuti kana akatonga asipo haakupei ushuru warehwa unomushaisa pokushanda kuno ndo anouya kuno kumpa mari yekuzvitunhidza ikoko akavarwa mapurisa ndavaende kumutora nokuti changamire vanosimba rokuti kunyangwe dispo vasingashande nayo asingashanda zvakanaka ti dispo kumapurisa dispo wacho ndiyaititaurira futi kana akava mumwe munhu kana mp chai asingashande zvakanaka nachangamire mudunhu vanhu vachinyunyuta chifu vanosimba rokuenda kumukuru wavo muofisi mavo kuti uyu handisi kukwanisa kushandidzana naye nezvikonzero izvi ndachinjwa dzemudunhu mani taitozviudzwa ikoko nadispo wacho according nemapurisa aida kumbonetsa kuuya vakazobanga vakuuya saka anofanira kuti auye musaatyira tinokuashuwai kuti anouya musi wa2 handiti ndanga ndisingazivi kuti ndivo inyaya yacho iyi mumwe wacho afona achinyepa kana achinyepa kuti hanzi hapo ari kugweru chichichi samuel ndakaribonawo marimwe zuva ndikamuti unojamba chi saka achasevhwa imwe samuel ouya mudare mupi musacha kana asina inongoitwa procedure iyezenda akupai nhamba akufonerei wacho futi yaservice samuel kana uyo asina kuuya iye ndauye kunokoti akamupa nhamba dzenyu kuti azoti amirire nyaya yemuno iyo nyaya yaanofanira kusevhira samuel ndadomboda kuti network ndenge chinetsa tiri pachibanda paya nasangotaura naye tida kutora rekoda ndakati ibakati bazonga chibanda hayo ndauda kutoenda kudare kwacho saka iye afona wacho yafona atumwa iye samuel right akambaza ifunga nhau iyi munogona kutibatsira moita kuti tinatsoona kuti zviri papi munhu mosvika papo tinatsoona kuti ari kurongo wake uri kuita sei then imimi shefu kana zvichikodzera kuti munonopiwa kana kuri kuti futi kwakaitikira nyaya idzodzidzi pamwe vanogona kuno kunyimai futi kuti muone futi mukana upi mukana wokuwana nyaya ipi nyaya iyoyi nyaya inogona kutangwa futi chi pazva nechikonzero chokuti chiwanga chacho chiripo inotangwa asi kana imamuri kuzvenyu muchiziva kuti ndinonoiwana mungazoshaya mumwe chete wamunozivana naye kupolisi iko kuti aputitse nyaya iyi hazviite munhu anotoita se anotowanika isu tiri kukupai chokwadi chekuti musi wa2 panapa munhu yaanoita se anenge apano isusu kuno kudare kwachangamire chipadzi atowawo pama-wanted list akutsvagwa kupi futi kuno saka tichabatsirana musi wa2 munouya anofanira kubhadhara madamages akaita kunanayo kwacheka kwese kwakaita bcause kana akatosvika uko asi kuno kwaanoya kubhadhara uko ari kubhadhara kuhurumende asi kubhadhara vako ava vanobhadharwa saka vachinzi nyaya dzokukwadzana dzotanga dzaenda dzabva uchiuya kubhadhara madamages akaita kana ukatoba unosungwa uenda wabva uko unoya uchibhadhara zvinhu zvomunhu ndomutemo uripo theni kusachengeta mwana ingaitwe sei oita zvekusivho here kana kuti ngatanga auya kuno behavior apo achipindura nemuromo wake kuti achaita sei mapurisa acho iwaya anenge achiita iwaya nditongwe kupi iko kwandisungwe kandikaenda kumapurisa varipo munoma tichavabvunza iva kuti ndimika imimi musingasungani uyu nokuti vachatitaurirawo zvikonzero zvinoita kuti varegedze kusungana
uyu Bernard kana ane mari dzakawanda tichazviona papi tinoisumudza kana sekutaura kwaari kuita kuti achipadze ndivava vari panapa vachataura kupi ipo panapa saka isu tiri kukuvimbisai kuti musi wa 2 kutika ndomubayire padhuze kune vakateerera haasi munhu anonzi haasi sekuru wavanhu vachipadza aiti kunyepera kune vakateererawo mulanzi haasi ndambokutaurira ipaipe ndakati munhu wese munharaunda munomu mwana wani wachangamiri ari pasi pani pachangamiri chipadzi handitika saka zvokuti munhu anoti asangana nemunhu kutanga kutaura kuti ndasekuru vangu ivo vaenda anhingi ngauye azvitaure papi pamberi pedare kuti aiwa yava ndiana ndasekuru vangu tichizvinzwa papi tichizvinzwa saka musi wa 2 moita sei munouya anenge aripo aripo munhu akanetsa anorara asungu tibatsirei wakambaza munhu nhasi kana zvikwanisikaanobatsirana maya kana zvichikwanisika tinoda ripoti yake kunzwa kuti kupolisi mati kudii nayo kana kupolisi vati chichi vanofanira kuva nenhamba dzomupurisa kana dzedu futi kutaura kuti mapurisa kuri kutsikwa-tsikwa bozi tupa refu kuri kutsikwa-tsikwa then kuno kuti uchigara pasi sekabinet toona kuti poiswa tsamba potungwa munhu kuna yeswa mudhindo wa chief yoenda kumukuru kupindura kwacho munotora nhamba dzavo mupurisa zvinenge zvanetsa iye mupurisa iye ndiachata sei achauya kuno kuna mama tilai nomupurisa wenyu sumukai zvenyu